mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo, and I am hoping kuti confession yangu iyi ichabatsirawo vamwe veruzhinji. Uyaiwo munzwe kutambudzwa kwandakaitwa nemidzimu apo patainge tichaitawo zvechivanhu tisati tatendeuka. Izvi ndo zvakaitika kuzonosvika ndichizotanga kunamata. Ndaisazviziva kuti upenyu hunorwadza kusvika pakadaro. Ndaiitawo zvemashavi uye zvekare pandiri painge pachinzi painge paine mudzimu wainge ugere uri mudzimu wedzinza. Ndaiti zvekumakereke hazvina basa, ndaiti upenyu huchangoramba huchingofamba zvahwo. Ndakazvarwa ndiri mwana wekupedzisira, ndiri ndega musikana mudzinza. Ndainge ndisingatozvizivi kuti sekuru nyakubereka baba ivo vainge vakavimbisawo midzimu kuti kana mumhuri mukazozvarwa mwana musikana, mwana iyeye ndiye aifanira kuti ange achizotevedzera nzira dzose dzechivanhu zvekare nekuzorapa sezvainge zvichiitawo amai vainge vakavabereka vanova vari gogo avo vakazodzoka vakazogara pandiri. Zvose zvakaitwa chivanhu chose chainge chichinzi chiri pandiri chakagadziriswa, asi ndakangotanga kungoparara mabasa. Ndaiti kana ndikapinda basa sanhasi, after kana 3 weeks ndobva ndadzingwa. Paya pandinenge ndava kuda kunopiwa mari yangu yepay ndobva ndatodzingwa basa. Ukuone kusaiti ndaiti kana ndikabata mari iyoyo yaingoita sekunge yaingouya ndobva ndabvutirwa mari yacho mumaoko angu. Varume vaitanga vachandinyengerera, asi kungonogara nemurume aibva atongotanga kungondisema zvobva zvatongovharana. Ukuwo ndaiti kana ndikabatira pamuviri nhumbu dzangu dzaingobva zvisingatombonzwisisiki. Ndakatanga ndaenda kuSouth Africa. Handina kana nguva yekuti ndinoti pandaiva kuSouth Africa zvinhu zvakandifambira zvakanaka. Pandakazoenda kuUK mukoma, I never even believed kuti zvechikwadi ndikaenda kuUK mapepa angu aripo, but visa rangu rakatongonzi revoked. And handitozivi kuti chii chakanyatsokuitika ipapo. Ndikatotipotewa kutobva kuUK zvakatoshamisa vanhu vakawanda. Apa tainge tatotengesawo imba yasisi kuti ndinge ndichiendawo kuUK. Ndakatanga kurarama upenyu hwainge huchirwadza. Ndainge ndava kungorarama ndiri muzvikwereti. I still remember kuti ndakatombotiza vamwe landlord mushure mekunge ndagara pamba pavo kwe4 months. Ndikaona kuti ndainge ndava kusakwanisa kubhadhara rent. Kurarama upenyu hwekuti ndairaramira mundufu. Ndaiti kunenge kuine rufu ndaiendawo ikoko ndonodya ndichichema nevamwe. Hwainge huri upenyu hwainge huchirwadza chaizvo. Hope dzandairota dzaingova hope dzainge dzichityisa. Ndairota mhuka dzinenge dzakabayiwa dzichiyerera ropa. Ndairota kana gogo vangu vakafa vachichema, asi kuti vange vachitaura kuti vainge vachida chii kubva kwandiri vainge vasingatauri. Ndaikwanisa kungorota munhu achindisunga netambo yered. Kana andisunga kudaro otanga kundizvuzvurudza, but achindizvuzvurudza achifamba neni munzira inenge yakazara mabhodhoro zvekuti ndaifamba ndichichekwa nemabhodhoro acho iwawo. Kusvika rimwe zuva umwe mukadzi wemuraini umwe mandainge ndichigara akabva andibvunza kuti nhaiwe, kasi kwenyu kune ngozi here? Kweseiko uri munhu anongogara achingosangana neminyama yakadai so? Koma akamboenda neni kune imwe n'anga yaainge achiziva kuti vange vachitaura. Gogo vacho vainge vachinzi ndo vagere pandiri. Havana kana kuda kutombotaura zvachose, vakangoramba zvavo varizi. But still mukomana acho upenyu hwangu hwakangoramba hwakangooma. So ndakazotanga kurwara, gumbo rangu rakangotanga kungozvimba risingapori. Zvakaitika izvi for nearly 4 months. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha ndinotsvaka hangu imwe n'anga inokwanisa
kundibatsira. Saka pane mumwe mukadzi zvekare aigara pamba ipapo pandainge ndichiloja. At that time ndainge ndatova hure remakoko ndichitawo zvekupinda mubhawa, saka ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda maybe yainge iri imwe mhando yesiki yainge yandibata. Ndikati ndotoenda hangu kumusha ndotsvaka munhu anokwanisa kundibatsira because gumbo rangu rainge richirwadza zvisingaiti. Mukadzi uyawe akazonditi kotadii tamboenda tose kuchechi. Ndakatanga kuenda kumasowe mukoma. Ndakati ndaenda kumasowe kuya ndopandakabva ndachizovakirwa munamato. Zvakamboita senani, asi chandakazoona kuti kumasowe kwacho hakuna ruponeso chairwo rwechokwadi. Ndopandakazotendeuka kune imwe Pentecostal church. Kusvika pari nhasi mukoma, upenyu hwangu ndopahwakazototanga kutosununguka. Saka ininiwo kusaidi kwangu ndizvowo zvandakasangana nazvo panguva iyo yandainge ndichitevedzera izvozvi zvechivanhu. But vamwewo vanoti zvinovafambira, but inini mukoma ndakararamawo ndiri mazviri, asi ndakaona sekunge zvinokushungurudza izvi zvekutevedzera nzira dzechivanhu, nekuti unongogara uri kun'anga chete uchida kugadzirisa chino nechocho, chino nechocho. Zvakangofanana nemunhu anoenda kumasowe, haubvi kumaprofita. Nhasi muprofita uyu achakuudza chakati, umwewo achakuudza chakati. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinogumisidzira zvava kutokupa confusion iwewe pachezvako. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vanotuka izvenyu, but this is my own testimony from darkness to light. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi izvowo ndo zvandakadzidza pandainge ndichitevedzera nzira dzechivanhu. You can come to my inbox and then you tell us your own side of the story. Kana uine muono wako waunenge uinawo panhau idzodzidzi, mudzimu wakanaka here kana kuti wakashata. Let us have a discussion in the comment section. Kana kuti unokwanisa kuuya netestimony yako, kana kuri kunziwo maybe wakazvarirwawo mazviri, maybe baba vako vainge vari n'anga kana kuti amai, you can come to our inbox, then you tell us kuti wakakura uchirarama upenyu wainge wakaita sei. Maybe we can get first hand information, tonyatsokuziva kuti wakashata here kana kuti wakaipa. Please bring your stories to my inbox. Regadzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndainge ndimbori girlfriend. Ndiri girlfriend kudaro reumwe murume uyo ainge achishanda sabodyguard, achishandira umwewo aita zvematongerwo enyika. Saka one day ndainge ndiri mumotikari, akabva achizofonerwa akaudzwa kuti it was an emergency. Takabva tachizoenda kumba kwavo minister vaya kune kwavainge vachifanira kuti vange vachizoenda. Saka nguva zhinji mapolitician vanoti kana vachifamba unokwanisa kutofungidzira kuti iye anenge ari pane motikari iya inenge iri pakati peconvoy, but anenge atori kana motikari inenge iri pamberi kana kuti inenge iri kumashure, atori zvake nemabodyguard kana kutoita saiye bodyguard kana kutodriva motikari yacho. So izvi vanozviitira kurasisa vavengi kana kuri kunzi panenge paine vanhu vanenge vachida kumuuraya. So akabva achizouya ndokubva achizopinda mumotikari umo mandainge ndigere, akanditarisa. Matarisiro acho aakandiita kana hana yangu yakarova, ndakatoona kutoti ainge atobatwa nemweya weruchiva. So akabva achizotanga kungotaura neni. Takati tichienda kupurazi kwacho ikoko kwavainge vachida kunoita a secret meeting, ndipo apo paakabva achizongondipa kadhi. Akandipa kadhi mukoma, but kadhi iro raakandipa like rainge risina mafone numbers ake, but rainge riine mafone numbers emunin'ina wake ainge atoriwo doctor muHarare umo. Akangonditi you can call mushure mekunge tasvika. So what I did after that was that I did not call him. Ndakazomufonera mushure mekunge ndazotanga kunetsana neboyfriend yangu, ndo pandakazomufonera ndokubva achizondiudza kuti ainge achindida. So I started double crossing my boyfriend the bodyguard. Nerimwe zuva ndakazouya ndikatorwa navo minister ava
vakaenda neni kune imwe imba iyoyo mukoma. Manakiro ayainge yakaita, I did not even know kuti yainge isina kana munhu ainge achimbogarapo pamba pacho ipapo, iriko kumasuburbs uko, ndisingadi hangu kutaura kuti nechekupi chaizvo. Tasvikapo pamba apa mukoma vakamirira vamwe vakomana, but vakomana ava chishona chacho chavainge vachitaura vairatidza kuti vainge vari vekumozambique. Vakataura kwenguva refu, ndipo apo pandakazoona mava kuburitswa chitunha cheumwe mukadzi, asi mukadzi uyu ainge akapfeka tisheti yeMDC. Akapfeka tisheti iyoyo mukoma. Mukadzi uyu ainge akapondewa akaiswa muceiling mukadzi iyeye. After that ndipo apo paakazoburitswa muceiling, ndikati maybe after 30 minutes, but painge pasvika imwe n'anga yainge iri yechirudzi. N'anga iyi yakatanga kukusha imba yose, zvekare neyadhi yose ichikusha. Vapedza kuita saizvozvo, chitunha chiya chakaburitswa muceiling ndokubva chagadzikwa papaseji, chakagarapo kwenguva yakati rebei kutombokanganwa. Ndopandakanzwa vava kusimudzira zvekare, vava kutanga kuita zvavainge vachiita vachideketerera. By the time pavakapedza mukoma, imba yose yainge yazara madhaga, because n'anga iyi yainge ichikusha ichidira mvura everywhere, pamibhedha, pamasofa, isina basa nazvo. Saka yaiti ikakusha yobuda panze yodzoka. Musi wacho iwoyo mukoma takazotoita zvekutopindurudza mattress, because yainge yatota on the other side, tikabva tachizorara zvedu. But inini handina kukwanisa kurara nekuda kwezvose izvo zvandakaona zvichiitika. Mutumbi wemukadzi iyeye handizivi kuti wakazoendeswa kupi, but ndo zvakaitika. Ndakatya kana kumubvunza murume iyeye kuti ko zvose zvainge zvaitika zvainge zvamboitirwei, uye zvekare mukadzi iyeye uyo wandakaona akapondewa akamboiswa muceiling sei ainge akaiswa muceiling. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndiri maid. Ndakambogara pane imwe imba kuBorodale uko ndichangobva kumusha kwedu kwandinobva kuGoromonzi mukomanashi. Saka pane mwe friend yangu ainge agara achishanda zvake muHarare, akabva achizouya akabva achizonditora ndokunondisiya pamba pamadam boss vangu. Madam boss vangu ava murume kwavo iye ainge ari kuChina, aitawo zvebuying and selling, but vainge vakaromba vanhu ava. Kuromba zvezve zvekurevesa. The first time ndichiona nyoka iyoyo ndakaiona yainge yakazvimoneredza paTV mukomanashi, yainge yakazvimoneredza paTV. Ndikabva ndamhanya ndikanodaidza madam boss, vakatondibvunza kuti nyoka yacho ndainge ndaiona kupi. Ndakaenda navo kulounge ndokubva ndavaratidza nyoka yacho, but vakangoridza tsamwa vakanditi undikwanire iwe village girl. Nyoka iyoyo it is just a common house snake, haina kana poison. Mukomanashi, inini cobra ndinoiziva, ndakakurira kumusha, ndinoiziva nyoka inonzi cobra. Ndakatovati iyo icobra ine poison, vakangoridza tsamwa vakaenda. Ndakazovanzwa vava mubedroom vava kutaura nemurume wavo. Vakapopota musi wacho iwoyo. Mwedzi iwoyo mukomanashi ndakatonyimwa mari yepay. Kubva ipapo ndopavakatanga kungondiitira maactions. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungoswedzwa nenzara, kana kuti ndaingonzi bika mbambaira ndo dzaunodya idzodzo. Kubva makuseni kusvika zuva richizonovira ndinenge ndangodya mbambaira nehalf cup of tea. Hupfu white kana hukatengwa ndainzi hupfu uhwu ndo
hwauchange uchizobika. Unobika at the same time pauchabikira sadza rembwa, obva wachizopakurawo mabhonzo. Imbwa dzavo dzaingotengerwa mabhonzo, ndobva ndanzi ndozvaunoita zvekare paunenge wabikira imbwa sadza zvekare wakwatisa nemabhonzo newewe obva wachizongotorawo. Ndaingoseva hangu nesupu because mabhonzo acho iwawo anenge asina kana nyama zvachose. Apa kunamata ndainge ndisingatendedzwe kunamata. Vaiti kana vakandinzwa ndichinamata vaiuya obva vatanga kupopota imi. Apa vaiuya vakasunga dhuku rered zvekare vakamonera mucheka uya, micheka iya inoshandiswa nevanhu vanoita zvechivanhu iri yered, kudzamara vachizondibudira pachena kuti ndainge ndichivakanganisira zvinhu zvavo. Ndakatanga ndaudzwa nemwana wavo umwe musikana, akangoya kwandiri akabva anditi, imimi ndimi muri kukonzeresa kuti mama nadhedhi varare vachirohwa imimi. Zvakandinetsa kuti ko mwana uyu ari kuzama kuda kuti kudii. Then after that ndopa vakazongondituka rimwe zuva vakanditi ndiwe uri kukonzeresa kuti zvinhu zvedu zvisatifambira zvakanaka. Vakandituka vakabva vandiudza kuti ivo sezvo vachiita zvechivanhu zvainge zvisingaiti kuti vange vachizotanga kuraramisana nemunhu anoita zvechechi. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatongondishamisa, but at that time handina kunyatsokunzwisisa. Zuva randakazobva ipapo vane kamwe kabhodhoro kavakandipa, but mukomana I think ndakanzwa voice ramweya mutsvene rakanditi, gamuchira zvako nekuti hapana zvaungazviita, asi usabuda gedhi uinako kabhodhoro ikako. Kabhodhoro ikako kavakandipa kainge kaine mafuta ainge akaita kunge jelly like. Vakanditi vaisada kuti ndinge ndichikarasa kabhodhoro ikako. Vakanditi kana ukasakarasa kabhodhoro aka ticharamba tichingokupa mari. So ndakarongedza mabhegi angu mumotikari mavo sezvo vainge vakati vainge vachida kunondisiya mutown so that tige ndichizobata makombi anoenda kumusha. Then ndipo apo patakazoti tasvika pagedhi ndakaburuka mumotikari, even though ivo vainge vachida kuburuka mumotikari because gedhi rainge rakastaka richiramba kuvhura. Saka taiti kana radaro taita rekuvhura manually. Ndakakasika ndaburuka ndikatoona kutoti ndiwo wainge uri mukana wangu. Ndakati ndavhura gedhi riya ivo vachingobuda muyadhi mavo nemotikari yavo, ndikabva ndatokandira kabhodhoro kaya mumaruva ainge ari padhuze nepagedhi. But chakazondishamisa ndechekuti ndakati ndichiri mumotikari ndichiri kuenda kumusha, ivo vakabva vatondisendera message vakanditi, wakangwara wena, saka wazosiya kabhodhoro aka, anyway it is fine. Mukomanashi vakatoisa netuma emoji tweka munhu kanenge kachichema vakabva vandibloka. Handizivi hangu kuti chii chakazosara chichiitika kwavari, but havana kana kuzombotaura neni. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukapostawo ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri kutsvakawo murume anokwanisa kundiroora, kunyange zvikanzi munhu iye anenge akaromba. I really do not even mind. Ndakatomboenda kuna sekuru name hidden vanowanikwa pano paYouTube. I then found out kuti ivo vanotongoita havo zvemagic, havasi ng'anga like inobatsira, but vanoita zvemagic. Zvimwe zvamunoona zviya zvekunzi nyoka inenge yabatwa, hongu nyoka inobatwa, but nyoka yacho inenge isiri yemuridzi wepamba pacho ipapo anenge achipomerwa kunze akaromba. Dzinenge dzingori nzira dzekuti vange vachikwanisa kungobhadharwa chete. Saka kuti ndinge ndichizozviziva zvose izvi, it was because of kamubatsirirwo kacho kandakaita, because ndakazoita mwedzi wose ndichitodanana navo ndokubva ndachizofind out kuti ndozvavanoita.
he used to be a magician. Vamwe vaya vanoita zvefeja ndokubva vachizoona kuti zveun'anga zvinotobhadhara vakabva vaita zveun'anga zvacho. Saka vakandipa umwe mushonga uyo kwavakanditi mushonga iwoyo ndo uchazoita kuti ndige ndichizosangana nevarume vakaromba. But kubva ipapo kusvika pari nhasi handina kana wandati ndasangana naye. So ndinozviziva kuti mukoma mune manumbers evanhu vakawanda vamunotaura navo. Ndanga ndichikumbira kuti kana paine umwe zvake anokwanisa kundibatsira uyo akaromba, please ngaandibatsirewo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndafunga hangu kudanana nemurume akaromba because ndarwadziwa ini, ndarwadziwa nenhamo. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, pandakapindawo basa ndakatanga ndichashanda segudo, ndaishandira umwe mudhara ainge ari driver pane imwe kambani iyoyo yaingoshanda maSouth African. Takasangana mugroup mushure mekunge abvunza kuti hapana munhu here anoda kuita gudo, mapepa ose anofanira kunge ari right uye zvekare achigona kufamba neni kunyange kunosvika kuMalawi. Ndakabva ndachizotanga kushanda naye mudhara uyu ndisina chandainge ndichipiwa. Nekufamba kwenguva ndakatanga kumunzwira godo because aifarirwa nemurungu wake ende murungu wake ainge asina kuomera. Paingoti kana pakaita challenge mari ototumidzirwa. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga ndikapiwa mushonga wekuti ndinge ndichizopinda basa, but iye akabva achizodzingwa, akadzingirwa nyaya isiri yake mukoma. Ndokubva ndachizofonerwa nemurungu because murungu wacho akatomborarama akati ainge ava kuda kusiyana nazvo. But first iye akandidzidzisa track ainge asitomborina kana problem zvachose. He was one of the hardest working person in that company. Ndokubva adzingwa basa. Murungu wacho akandifonera nerweseri akanditi inini kupaka track, it was just a way yekudzinga driver wangu basa. Ndokubva ndachizoenda kubasa ndikatotanga kutoshanda kusvika pari nhasi ndinoshanda. Ndakatoita madevelopments akati one day kubudikidza nekutanga kushanda kwandakaita nichishandira kambani iyoyo. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.